Kwedu mabuja tauya nhau dzanyasi zuva rechigumi mwedzi uno waKukadzi. Kwai pasara mazuva manomwe basi kuti waMunangarwa wafanire kunge wachiisa zviri pamutemo gwaro rakati wanozeki rikaiti kuona kuti vanozvikona chere izvozvi kana kuti zvinoramba. Kwai gwaro riro zeki rinofanira kuti riisiwe mumazuva manomwe kuitira kuti rigone kugosenza zviri pamutemo zvakareketi wanobumbirawo ro mutemo. Tinoramba takaisa dziso tichigokunyepai zvinenge zviri kuitikazvo munhau dzanyasi. Tiri kutanda nemadzonzoni atanyepiwa nowamwe asi mapurisa angati atinyepaba kuti ichokwadi chere kana kuti manyepo. Kwai kuno rimwe rori rakukuhwa nomvura yomuna Nyamuzizi. Kwai rori iro wana rangarai ranga riri kubva kudombo rine nhiwi uchije nochibeta ndo ravhiringidziwa. Nokuti zvichokwadi chere kana kuti manyepo. Wareketawo wati rakukuhwa nomvura apa ranga rino wanhu paribe agoziva kuti chii chichaitika. Ticharamba takaringapo kare kuti zvinenge zviri kuita sei. Tindori munyaya yeZinyamuzizi. Kwai kusaiti rokurukanda kwai bhiriji reikweyo ratohwapo kare nomvura paribe kana chisvinu. Kureketa kuno yabva yaita nyahwa yopfene chaiyo inoramba yakabatirwa mumanja paribe chisvinu mabiya angu. Asi gongwa rirai kuyambuka rwizi rwakaita kufashamira nomvura yakanaya mazuva apfuura ino. Bato roCCC riri kurwadziwa kureketa kuno nokuti mangwana rarambidziwa kuita rari yaro kumagiraundi orowa. Kureketa kuno kwaMutare wanga watoita zvese zvokunadzirira mapurisa azowanyorera achiwanyepa kuti kwai wamwe waridzi wenzvimbo dziri mumheramo giraundi iri ndo waramba kuti kuitiwe rari. Paribe agoziva kuti chokwadi chere kana kuti manyepo. Asi zviri kurwadzapo kare. Ipapawo batori wagoreketa kuti kune wamwe wawo kubhikita wanosvika 63 wasungiwa nemapurisa mushure mekunge rori rawo rabatiwa nemapurisa zvisiri pamutemo wachibva konyoresa kuvhota. Ipapa panyaya yekuti wanyorese kuvhota iyi iri kuita kuhwadza wakuru wehurumende zvokutoti ndo wakonzeresa kuti zviitike izvi. Idi zvakaita kuoma chaiko. KwaMutasa kwai kune imwe kombi yanga yari kubvapo kare kubva nevanhu paMutasa pazekipo konyoresa kuvhota waita kupisihwa munzira zvokutoti unosaya kuti kohokonai zviri kuita kudandi. Idi zvakaita kuoma chaiko. Rekai tione ipapa kuti zvinopera zvakadini. Tinenge tichindokunyepai zvinenge zvichiitikazvo. Izvezvi paribe agoziva kuti chii chaitika kugwaroro zvakati wanozeki kuna waMunangarwa nokuti kune wamwe wakaita sana George Jaramba wari kureketa kuti kwai gwaro rii ndiro gwaro rokupedzisira. Apawo kudaro paramende mutungamiri wedare paramende Jacob Mudenda agoreketa kuti aiwa vanhu vanofanira kuziva zvakareketi vanobumbiro romutemo ngoteedzera zviripo ipapo. Ipapa pakureketa kuno paribe ari kuziva kuti chii chiri kuitika nokuti kwai kuno mapato mairiwo ZANU-PF rimwe riri kuda kuti zviitike rimwe riri kuda kuti zviitike. Saka paribe agoziva kuti chii chanyatsoitika asi ticharamba hedu takandoringa kwazvinenge zvichienda nako. Hurumende yagoburitsa kuti yakuwakapo kare zambuko roparwizi Gairezi kunyanga rakakukuhwa nomvura futi makuno ano. Rekai tione kuti zvichapera mushechere kana kuti pokare tinenge takubenuka pakunyepai kuti taenda pokare noimwe mvura waita hawo rokuwaka risina musoro. Tinoramba takandoringa kuti zvinenge zvichitikaira sei. waMunangarwa wasaina bhuku misodzi rokuteki waenda kumuzinda woteki wakanyora bhukuri kuti wari kuchema nonyika iyi wanhu wapfa pakundengendeka konyika iyi kwai watopfuura zviuru 20 chaiwo. Zvakaita kunyangariwa mabiya angu. Toramba tichindoti mweya yawo wari kupfawa ngaizorore murugare. Iwo waMunangarwa manhoko yano kwai waburitsa kuti waisa advocate Ajay Singh kuti aite ndiye muchuchisi mukuru wehurumende kutsiva nzvimbo yange yakabatiwa nakumbirai hodzi uyo akasiya basa nokuda kwokuhwara. Idi tikaiti goona kuti zviri pamutemo chere kana kuti zvakaendeka chaizvo kana kuti paribe chizvino. Tinoramba tindokunyepai munotiziva isu mabuja.
Council of Victoria Falls yahwadza vanhu kureketa kuno nokuti vari kureketa kuti yakwidza mvura dzainopa vanhu mitengo yacho kano zvakapetiwa kashanu gore rino basi. Idi pakaita kunyangariwa kureva kuti pasondo nepasondo vari kundokwidza mvura iyi zvakapetiwa. Imiwe unobva waita kuzisaya chaiko. Peno vari kudaba kuti vanhu vabhadhare mari dzo. Heno ticharamba takaringaiwa zvinenge zviri kuenda izvozvi. Wanosenza munzvimbo dzinobikiwa chingwa zvimwe zvakadandando zviri zvokubheka bheka wari kuita kufara kureketa kuno kwaye anenge akutambira mari shoma kugore rino. Anenge ari kutambira mari iri pamadhora mazana matatu 300 US dollars pachirungu. Tiri kuramba tichizvitenda izvi zvikaita kudandi aiwa kana vanhu vanopfumvurawo zvinoita zviri nani. Takutoringira ipapa kuti tione kuti vanosvika pai nokureketa kwawoko katombokanyaiko kuti vanhu vazhinji vagopuwe mari idzi dzakaita kudari. Idi kana dai kunyangwe iwo wana mahobho waye vanokona kutopfumvurawo zviri nani kana ukatanda kupuwa mari dzakadandi, kunyanya waye wanotekaira wakatakura mazikutiwo mari. Idi zvakaita kuwanakira chaizvo. Rekai tione kuti zvichasvikawo kwese kwese chere kana kuti panenge pari bemu. Wozera wakwidza mutengo peturu nyasi. Peturu yakutengesiwa $1 ribodzi masendi 60 ribodzi, $1.61 pachirungu. Kana kuti yomunyika churu chibodzi chino mazana 340 ibodzi masendi 9, $1,341.07 pachirungu. Kana riri dhiziri kwairi kuita $1 ribodzi masendi 90, $1.70 pachirungu. Kana kuti churu chibodzi mazana 419 masendi 9 omari yomunyika, $1,418.08 pamari yomunyika. Rekai tiringe dziri kuitika pasi rese. Wobatoro EFF wari kuhwadziwa chaizvo nezvakaitika nozuro zvokubuditsiwa kwaMhanduwe weparamende, asi wagoreketa kuti wazvijaira kubvira nguva yaJacob Zuma chaiyo. Kureketa kuno watori mushishi kureketa kuti wada kutopfiga nyika iyi zuva rochi20 mwedzi uri kuteera yu. Rekai tione kuti wachazvikona chere. Mazuva apfuura wakambozviita zvokupfika nyika aiwa wakazviita nouyani chaizvo. Rekai tirambe takaringa ipapa kuti wanozvikona chere. KuZambia weFood Reserve Agency anga ari kuitungamirayo adzingiwa basa. Food Reserve Agency ndiyo GMB yokuZambia adzingiwa basa ipapa achinzi kwaye ari kuita batu svinu. Rekai tirambe takaringa kuona kuti wachaisa anipo kare, tinoramba tichindokunyepai. Mutungamiri weNamibia avhiringidza vanhu nokuseka ipapa paareketa masoko anoita kusaisa nzero chaiko. Kureketa kuno ati kwai wana murairidzi wanofanira kumirira hurumende kuti iwake nzvimbo dzokufundira dzovapwere, asi wanofanira kuti wawakewo naiwo zvinhu zvokuti wasanodzidzisira wapwere. Unosaya kuti pfungwadzo dzinenge dzimbofungei chaizvo murume mukuru paanoreketa zvakadandi zvakaita kuoma chaizvo. Idi kwai matsotsi akafunga kuba anoita kurangana akawanda. Kureketa kuno wakapinda pazvikutonga zvochimbi nopfuti wokuGini nokuMali nokuBurkina Faso watumira makurukota awo kuchidzana nyika dzimwe dzakatenderedza kuti waite katombokanyai kuti woita sei kuti wabenhutsiwe kuAU pokare nekuECOWAS. Ipapa unotozvisaya kuti wari kuziva bachere kuti wakanzi gobisai, godzokerai kumabharaki mobisa mayunifomu yenyu, moreka zvokutonga makapakatazvi, mosiyira vanhu hurumende dzavanenge vari kuda dzokutonga kwevanhu dzomasoja. Unosaya kuti chii chinonetsa pakudando. Tiri kufara kuti nyika yoKenya noEritrea dzabvumirana kuti dzigoite kubisa mavhiza pavanhu vavo. Izvi zvinofadza zvakanaka, zvanhu zvinoda kuti zvirambe zvakadando.
idi dai nyika zhinji dzomuAfrica zvakaita ECOWAS yandoita zvibodzizvo zvoitawo kuti nyika dzasi kuAfrica dzese dziite zvibodzizvo, poitawo nyika dzekumabuda zuva dzoitawo zvibodzizvo. Toziva kuti nyika dzese dzomusadhaki dzoku East Africa pabodzipo nedzoku West Africa dzinenge dzafanana pachiribewa nemavhisa. Kwakundoziva kuti munhu akapuwa vhisa ribodzi nonyika yekoko anokwanisa kupinda kwese zvakandoitika kuEurope zviya. Zvinochipa idi heno kuti zvichabvumika chere rekai tirambe takandolinga tichindohwewa nokukwena munhu unokasiyamwa. Bulletin izvezvi yaita wabereki waenda kuratidzira nyaya yechikarabha yakaitika kunzvimbo yoSarem. Rekai tione kuti zvichapera zvakadini. Mapurisa chaiwo akatopindira nhau iyi, saka ticharamba tichiringa tichivimba kuti wachaita kuti zviite zvakanaka. Rekai tirambe takaringa kuti zvinopera sei. Tiri papo mabuja, rekai tigumire pano kwaNyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.